Bocha, Passover. In July 2018. Ngewaita basa wetapwana wakuru. Vanopana 12. Vanoti vasinairi vatanhatu. Nevaingo vacho vatanhatu. Vochereresa mazita enyu. Kunyakada kune.
wechipiri Mozisi Epira Bauma Harare wechitatu Samuel Rizi Epira Bauma Angora wechina Edimomchira Hondo Profit wenhatu Lero Yumalika wechitanu Stephen Joe Epira Bauma Mataga wechitanhatu Amos Matanza Eki wegumi vanoshumaira nevanoemba kupana nenguva yanguva yedu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, glory, glory. Kwatiriwo gare kune vanotenda Passover unavurongose botyasemoja warubobongose warubobongirasene wongirasene majuta akamuramba wabojekera Jararanga kudai kwatiriwo gare kune vanotenda Samba yedu yekutanga lewana kuna mapisara ma 44 yemukati yacho 3 musara wa shoko vanhu vamwari vanotamba kwari pakutambudzika kwavo. Nyararanga kudai kwatiriwo gare kune vanotenda tinofara tinotenda masikatano esabata tiri padheti redu ra 17 July
Tese takamirire chingwa cheupenyu chatinopiwa nedheti iyi. Kuti kana nyika chizoguma tizoonana neupenyu husingaperi kunyarara kudai kwatiriwo. Nokuti havana kuzviwanira nyika nomunondo wavo. Tinotenda pamukuru wenyika ari pano nhasi. Imi zviri kutaurwa nhasi kuti nhasi uno hamuna kuzviwanira nyika iyi yamuri kutungamira nokuda kwezvamunoshandisa kunyika ikoko kwete. Ruoko rwavo haruna kuvaponesa. Kungwara kwenyu kana kuziva kwenyu handiko kwakakuponesa iva. Asi chanza chanyu chorudyi. Asi chanza chaJehovha tenzi Jesu Kristu muponesi wedu aya sendinowa ari pano ndo vakakuponesa imi. Noruoko rwenyu. Ruoko rwavo tenzi vedu ava. Nechiedza chechiso chenyu. Chiedza chechiso chatenzi Jesu wedu ari pakati apa ndo chakaita kuti musvike pamuri nhasi uno. Nokuti maivafarira. Nokuti maifarirwa imimi nawa. Kunyaranga kudai kwatiriwo. Nemi tichawisira pasi vadziwisi wedu. Imi tenzi Jesu Kristu vese vanomukira vanotungamira nyika nevanotimukira isu apostori vachawisirwa pasi nokuda kwesimba renyu imi. Nezita renyu tichatsika pasi vanotimukira. Vese vanoda kutitambudza tichavatsika netsoka dzedu vachaiyo vatambudziki kunyaranga kudai kwatiriwo. Nokuti handingavimbi nouta hwangu. Isu hativimbi neminondo yedu kana pfuti kana chimwe chinhu. Nomunondo wangu haungandiponesi. Hatiponeswi bane mapakati kwatinawo mukati memisha yedu awo ndemakudo nezvimwe zvinhu. Asi imi makatiponesa pavadziwisi wedu. Imi ndimi munotiponesa nokuti mune rudo nesu kunyaranga kudai kwatiriwo. Ndizvo tinofara tinotenda hama dzangu. Tiri pano pamberi penyu tenzi Jesu Kristu. Ndimi matiunganidza pano kuti mukwanise kuzotipa chingwa chinoyera. Naizvozvo tinokutendai nerudo rwamunotiitira mazuva ese. Tiri tega takazvimiririra hatina chatinogona kana chatinokwanisa kuita. Zvese tinochema pamberi penyu nokuti imi makabva kumusoro kudenga. Ndimi munoziva matambudziko anoda kwanisa kuda kutiwira. Ndimi munoziva kuadziirira kwacho kunyaranga kudai kwatiriwo. Tinokumhorosai mutungamiri wenyika yo Excellency. Nzvimbo yemasvika ino ndiyo Jerusarema. Inzvimbo inoyera. Tinotenda tinova nemufaro pamberi penyu nokuti mbatya dzamapfeka dzinodhura. Kwete pamari asi kuti hadziwaniki hapana anokwanisa kudziwana basa. Idzodzo anodhura saka mbatya idzodzo dzinodhura. Zvinoreva kuti kwamuri kuenda kwakajeka kunyaranga kudai kwatiriwo. Handingazivi zvamaudzwa kana kuti zvamataurirana. Asi chiimbiso chandinokutaurirai imi Your Excellency ndechekuti imimi kukuonai kwandangoita pamwe chete nemwe apostori mapfeka mbatya idzi. Isusu kuno hatikuudzii kuti your victory is certain kwete. Tinokuudzai kuti your victory is guaranteed. Yarovererwa hoko musava nekutya kunyaranga kudai kwatiriwo. Kune avo vakuperekedzai vanotarisire kuwanawo zvimwe zvigaro. Kana mukatenda kuti zviro kwazvo uyu nditenzi Jesu Kristu musatya munokunda. Asi avo vanomushora kana kufunge kuti haasiri pamwe pane umwe munoruza kunyaranga kudai kwatiriwo. Ivai nekutenda kwakakwana uyu zviro kwazvo ndiye tenzi Jesu Kristu. Hapana munhu akapiwa mari kuti auye pano. Vamwe vabve nyika dzeAngora, vamwe DRC, vamwe kwakasiyana siyana kure vachishanda dzimari dzavo kuti vasvike pano. Chavafambira chipisi chakadai chiduku duku kudai nokuti vanoziva kuti ndiye tenzi Jesu Kristu agere pakati pedu kunyaranga kudai kwatiriwo. Kuna vana mai tinokukumbirai imi waperekedzazve. Iwai nemwoyo wekutenda. Iwai muri pasi pevarume wenyu. Iwai munozvininipisa. Musapikisana nevarume wenyu mukati medzimba dzamakaroorwa. Hazvinei kuti uri mupostori kana kuti washanya nhasi. Iwai munova pasi pevarume wenyu ndokuti varume wenyu vakwanise kuenderera mberi mabasa avanoita kunyaranga kudai kwatiriwo.